mwakaita wani apa? Aiwa tiri nani? Kwa muna kuya urufungei? Mwana wanya Phineas we UK uyu. Kwa fire. Masala dikirima. Maraisi. Nyama hii. Yatunga targa ngema bisikiti wena. Kuite Jeff cha hii. Kwa fire. Maijure uyu. Isi kama Florence. Aiwa. Masarira. Tasarira kuvisa. Wanya Phineas apa? Yes. Ndini ndanga ndiri head wemakuki. Nemadzako? Diko. Atasarira chokwadi. Izwazve ashuka ndoenda tazobuda naye munhu wese wanga akatarisa pashuka munhu wese wanga akatarisa kana pese parufu unoda kungotora kana isuzve semunhu unonga achibika handingazikunga zikuba kutora zvichapera rini diko pamusoro aya ngepi kwai ndekwamutiri kumbari zveukokuya zvekwatinoenda zvo asi ekwaonimere mnyanga aiwa kana mbare akomana wena ndimbozwa kuti ari kudini ndizvozvo chaizvo indwa zvakusa wena kumabhodha kwese ndowaiti udo kuaka usatenga maonini marata ekwakondo nezviro zvekwakondo hazi mukadzi wese uri kuenda kotenga marata ekwerushanjwa uri ushanjwa asi usandirambidza uchidaro iwe haubviko kwakondo enini kana musi wandakatopfuura neko inyaya yekuti marata akanodhura musatenga ikweba chingozi yetu musatenga saka ndotengepi asi onenda kuJarax munhu wese wanga chingoti Jarax roofing sheets wanga chingoti Jarax kune makromo pamusoro mabanana era mabanana ngepi honde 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 ndimbozwa kuri dauraira basi ya basi hazi munhu wese uri kungodaro so and hazi anotengeka makromo deck sheets ma Q tiles ma IBR nema zvipiki zvacho zvose ndozviwana ikoko nezvipiki kondo chingotweta nene saka ndichaenda ikoko Jarax handiti imekani munhu wese kumabhodha plus imwe nyaya ndandichitozwa ngekuti mbuya ava vekumusoro azaka pamusoro iyo ichi maputi pamusoro aya andisati ndambomaona ba honde andisati ndanyanya kusangana nawo bakanywa ukazwa pana zipafiwa papa unorumba kuuya uchema namwe diko kudai zvinonakidza here maidhoro urwa Rufu chero pakazipafiwa futi apa handingamborwadziwa pabikwa pamusoro inyongo muchadikwe kuti nyongo muchaidiko aiwa muchitora muchinditi nyongo inga zvakaoma chokwadi izvazvo ini ndokuona rega ndichimhanye pamba pa mari yangu mari yangu yezvinhu maijoro ndani ndanchirayira here uzoti zviri kudini aiwa si mari zve ndoda mari yangu yezvinhu zvamatora ndouya nayo aiwa muinayo ka ndoda mari yangu maijoro aiwa ndoda mari yangu ndoda mari yangu handiti pamachete ndoda mari yangu ndipe mari yangu women supporting women maijoro ndakupawo information yakanaka yekuti kana wakuda kutenga marata usatenga kumwe kutenga ngazvinzwa izvozvo zveJarax ngazvinzwa ndiri munhu anoremekedzwa chiko ndipeko mari yangu ndipe mari yangu ndipe mari yangu Introducing Jarax roofing sheets, the perfect choice for your dream home. When it comes to protecting your home, durability and reliability matter. Jarax roofing sheets, proudly made in Zimbabwe, are crafted with precision and excellence, superior quality, weather-resistant, long-lasting durability. Our roofing sheets are designed to withstand the harshest weather conditions, ensuring your home stays safe and secure. Variety of designs, unmatched style. Choose from our wide range of designs and colors and transform your house into a true masterpiece. Jarax roofing sheets, the epitome of quality, durability, and style. Your home deserves the best.